what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe wondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe wondo Alwaka imanya dakabatesa Tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako This is the program, The Forgotten Veterans. Chirongwa chatiri kuteera varwi vehondo yerusununguko kuti vatisiyire nhoroondo yebasa guru ravakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Munogona kunge muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Chirongwa ndechenyu, ngatisangane, ngatigare pasi, mutaure imimi basa ramakaita nekuti nyaya dzekuhondo dzinotaurwa nevene vadzo. Chamunongoita chete imimi kutibata toya ikoko. Tinoziva kuti vamwe vave vakwegura, vave vana baba, vana mai, vana sekuru, vana mbuya, vanogona kunge vasingazive nezvechirongwa izvi, asi imimi vana nevazukuru ndimi munogona kunge muchiona chirongwa. Vazivisei, taurai navo, muvaudzawo kuti aiwa, mukana uripo, garai pasi musiye nhoroondo yenyu. Hachisi chirongwa chevakange vakabata pfuti chete vakatrena. Chirongwawo zvakare chenyu, vana mujibha, vana chimbwido, vabereki nemasvikiro. Ngatigarei pasi titaure, tinyore nhoroondo. Nhasi tiri kupi? Sekuziva kwamunoita pese patinosangana nevarwi vehondo resununguko, vana mujibha, vana chimbwido pamwe nevabereki, vanotaura vamwe wavo vavakarwa navo. Nekudaro tateera rimwe remagamba rakataurwawo zvakare mune chirongwa chapfuura chatakaita kumatepa-tepa naComrade Shingi Makaza. Tikati aiwa, regai tiuye kwamuri titaurewo nemi musiyewo nhoroondo yenyu. Regai titaure navo tinzwe kutiwo vakafamba sei. Comrade Gamuchirai. In fact, ndinofanira tangani kutoti Comrade Gamuchirai. Noti Gamuchirai rakazoya pamberi apa. Tinoda kutendai nekuti Gamuchira, nekuti musiro zvizukuru zvenyu nhoroondo yematsimba amakafamba nawo mukusunungura nyika ine Zimbabwe. So toda kuti tidzokere kumashure pakatanga musikana watiri kutaura naye kuti akaberekwa kupi uyewo dzinza rekwavo rakamira sei kwababa namai. Okay. Ndakaberekwa kwaMakuyana kuChipinge kwaZamuchiya. Ndiri number 7 a family of 11. Saka ndiri number 7 ndataura ndakazvarwa 1961. Musati mataura. Ndakazvarwa 1961. Ndikatanga grade 1 paZamuchiya school. Kusvika grade 7 1975. Ndakatanga 69 1975. Ndoyanda grade 7. In fact, zvepolitics izvi kutaura chokwadi asingazvizivi. Ini chandongoziva chandichiri kuremember, taenda kucompetition kwaRimbi. Taimbiswa chimbo naticha wedu wegrade 7. Ndakazongoona kungomhanya kuvhura mabhaibheri pose pane varungu. Angovhura mabhaibheri, hatina kunyatsozvinzwisisa kuti chii chaitika. Saka takazoziva kuti anga achida kuedza kujustifya chimbo chaanga atiimbisa chekuti mukadhibhora tungamira hondo yevabatwa. Saka ndo paanga akuedza kuvhura bhaibheri. Ndo pazvakada kutongouya kuti zeti kune zviri kuitika. Saka 1975 iyo zvakangoitika fast zvinhu. Kuti one day tiri ku garden rechikoro. Takasangana nevarungu.
vanga vaine pfuti vachifamba chachiri chirwizi so vaidzikana vaitikwidza nacho chirwizi but vanga vakanyorwa kupenda black asi waizoona kuti murungu saka ndobva tavaona kumanheru taenda kugarden taienda kumaafternoon ndobva tatoenda kudzimba dzedu mangwana patakamuka tichiuya ndopatakasvika tichiudzwa kuti kune murume ainzi Magadairi afa zvanzi akapfurwa manheru kwashedzerwa kefyu kuti hapana anofamba nawo 6 saka isusu pabhodha ipapo pane rwizi pane garden ipapo ndo patori pabhodha ipapo neMozambique saka vanhu tinongokroserana izvo kana pachikoro pedu nofunga itova hafu vamwana vachibva kuMozambique vachingodzidza ipapo ndo kune mashops avo ndo kune maclinics avo chikoro zvese saka uyu Magadairi ngaenda kotsvaga zvake chibage saka akazouya nofunga late kwavari hatisi kuziva time asi nofunga kwavari yanga yapfuura time yekefyu aine bhasikoro rake akatakura chibage chake ndobva angopfurwa paya ndobva afa saka vanhu vakangomuka chiti Magadairi afa isusuwo takangobvawo nechikoro chese nematicha vatangonodzikawo paya pabhodha paya tangazopa pangosara ropa iye anga atakurwa nebhasikoro rake zvatakurwa saka mamuri muna August uyu Mozambique yanga ichikubva kuita independence 1975 saka tasikatozivi kuti kwatova nemasoja amudhuze nebhodha saka ndopatakaona masoja eMozambique makamarada aya saka vasvika ipapo vakachema kazi ropa remwana wamutema so vakachema munhu wese akazopedzisira kuchema ndobva tabva tadzokera zvedu kuchikoro vatagara nofunga about 2 weeks vataenda kubhora kuchikoro chaizwi Musikavanhu school taenda kubhora kuye chikoro ichi isusu zvedu vasikana vacho vaiti kunda bhora taingonotamba wasi taikundwa taitoziva kuti tinototsvairwa saka tasvika kwaMusikavanhu takaita masters kushaya kuziva kuti ndivo here vasikana vaya vanosimboti kunda saka tapedza takazoda kubvunza kuti ko zvamboita sei zvikanzi makutamba neava vai vakacrossa border shasha dzakaenda ndokutanga zvakutanga kuya musoro but inini ndofunga kamwe kacho kakabva kandigara ipapo because takazosara kuenda kumbaka ndandisisiripo kana patakasvika pamashops vamwe vachiburuka vachidini vanhu vaiimba inini ndandatogara pachikona kunge yamene ndatokanganisika tasvika kumba paya mangwana wacho yaiva Friday Saturday ndokubva tazoenda kugarden kunodiridza iko kuya kwatakambosangana nevarungu kweko taidiridza garden redu saka takaenda 3-5 pane mwana wanzvadzi yamai vangu watakakura naye akachengetwa namai vangu mai vake vashayika ndiye anga ari mukuru patiri poita hanzvadzi yangu yandaiteedzera inini ndiri number 3 poita number 4 anonditeedzera number 5 anoteedzera iye saka ndobva tasvika tatogarira nyaya paya kuitaura ndobva tatobvumirana kuti toenda toda kuenda kuhondo tabvumirana paya toda kuenda kuhondo tiri 5 tasvika kumba hatinomboona sekuti zvinhu zvingatovanzwa tatosvika tichizvitaura kuti toda kuenda kuhondo saka baba vangu vakaramba vakanyarara vana kutaura mai ndo vakataura zvikanzi muda kuenda kuhondo hamuziri kunofiwa kuhondo kunofiwa baba nobva vanyara vanambopindura kana cho ndakazonzwa vakutaurirana vega namai zvikanzi kunyange ukavarambidza vachaenda vachashedzwa vachaenda kukolapa mandi baba vaizvizira kupi kunyange ukavarambidza vachaenda zvakasaka muda kuti vana vaende vanondofa zvikanzi kana ukanyavarambidza vachaenda asi vachaenda ende vachazoendera pamwe rimwe saidhi risoro revanoda saka isi taingoteerera mwana wanzvadzi yamai yangu akabva ati zvataura tete ndizvozvo kuhondo kunofiwa ine hatichadini hatichaenda patasara 4 tasara tiri 4 ndobva kwaita hanzvadzi yangu yandaiteedzera inanga apedza grade 7 atsvagirwa nzvimbo yekuenda kuboarding school nehanzvadzi yangu anga ari nesi kuChiredzi hospital saka ipapo pakabva pauya zvinhu zvake zvekuchikoro trangi mashitsi zvimametematika seti zviyezvi azvitarisa mwana mapijama unonge usati wambomapfeka kana kumbofuga mashitsi unonge usati watombomafuga zvikanzi aenda kuenda kuchikoro tasara 3 tasara 3
asi mai vatochema kapa varamba akuchaendeki zvokungoenda zviya zvokuti tichatongo mafungira ataiita kuti tinodini tinongosimuka tototi taakudini taakuenda tasara 3 inini neanonditeedzerawo takazobvumirana kuti uyu muduku ngatimutise anoda maistiri kunozotinetsa kuti ngatimutise ndobva tasara 2 ndo vasara chaivo chaivo kubva pa5 paya tasara 3 saka taata kutsvaga nzira dzemabudiro saka takatogara nofunga chikoro ndobva chatovharwa vatatosvika paholiday pakauya mwana hanzvadzi mai vangu vaigara kumasvingo musi waida kudzokera ndo watakati nhasi tinotora mukana saka pakuperekedza sekuru apa isusu takati uyu akaenda kumombe zvekungonowaiza zviyezvo anga achifudzira kuseri kwemba dzehanzvadzi yangu hombe ndati yashanda kuchiredza achingowaizira ini kuti ndichiona mukana ini ndakatiperekedze sekuru ndakudzoka asi mai vanga vachingori kazokudzokerei atinosvisa sekuru kubhazi ndikati inini haiwa ndoda kuenda kuwasheni naCCJ niwe panext door ndatodzoka ndadzoka paya ndangosvika mumba ndobva ndatora t-shirt ndobva ndaisa pamusoro uyu ndobva ndamudai bvauya ndobva amhanya mumba bvaturikidza uniform ndodzadziri hembe gadze pamusoro bvatora uniform bvaturikidza pane zvanga akapfeka saka baba pavanga vakagara imba yavo 2 rooms dzanga dzakavakwa dzekumushadzira munodziziva vaiva 2 rooms vanga vakagara kudhoko vaiona uyu achiturikidza akatotaura kuti vandiona vavatarisa kusaidi nekuti kuenda kwatakaita baba aitoziva kuti vanhu vaenda asi vanga vasikagoni kuti endai kana kuti musaende saka isusu ndobva tabuda sekuru wangu vanga vatengerwa chingwa taichidya paChristmas ipapa chatengwa ndobva papasara half loaf ndobva tatora half loaf endo mbuwa yatakatakura inini net-shirt nemashort sleeves ndiyo hembe ndakaturikidza pamusoro uyu akaturikidzawo zvimashoti zvake zviviri nezvimasheti zviviri vatatorwa pasi tafamba tasvika pataimboteka futi mvura taakubhodha ndobva kwazi nevamwe madzimai anga akagara ipapo anga aine ukama nepanext door pedu isu tane tricks hatisi kuziva kuti vana panext door 2 vakatoenda mai vakanyarara vanombozviti bufu maivepo saka patakaoneka newe inofunga vaiziva chokanzi vanakwamakwiyana zvakwidza muri kuenda kupi tikati tiri kuenda kwamukoma Robert pane vamwe mubhudhi wedu isusu ndingangoti family yedu imwe yanga itori kuMozambique tikati kwamukoma Robert tikanzi mukoma wenyu apfuura pano panhasi achienda uko tikati pane zvaatituma batamhanya zvedu tasvika pachikomo so uyu nobva ati chiyo bhaibhisa nobva tamhanya takafamba the whole day ndingati kuma 3 ndobva tasvika kwamusiriswe ndokwatakazomwa mvura nekudya flofu redu yatichinyika mvura batapedza batafamba bakusvipa manje kuti akufunga watorara pai batafunga vamwe sekuru murume wasisi wangu vainzwa muprofita pasita uko wainzwa sita batati kabvunza iye munhu anozikanwa batabvunza bakwakutotanga kutoti zvarara bataratidzwa dzimba zvikanzi dzimba idzo dzese dzamunoona dzimbe dzavo bataenda pai batasvika aitotiziva batatambirwa zvakanaka tatodya sadza pai tapedza manheru vainamata emuziyoni taimprofita ainamata taendawo tagara pai pakirawo pai vanamata toprofitwa zviyevo zendainzira yenyu yakanaka vatamuka kuseni vataratidzwa nzira kanzi kana masvika pamashops mobva makwidza nerodhi yetara moenda kusipunga bhaira kanzi mukaona mota munomisa makasununguka mota hadzisii vanhu vatasvika pai ndobva tatoti netara takafamba tafamba tanzwa kuti taneta tiri kuona chikwangwari chakazi 15 kilometers tosipunga bhaira apa dzaakuma 11 nguva vatafamba nofunga kuma 1 takazoona mota masure chijepiso chechiva ndibva tachimisa vachamira zvesho vachatitakura kanzi muri kuendepi vaitoziva zvavo tikati tiri kuenda kojoina kanzi mundojoina chiiko tikati kujoina hondo zvikanzi hondo iyi muno mutakatora nyika udharaisa zvekupindura vacho hatistori navo vozi chokwadi chaicho hatisina here tikati toda kuti vazotibetserawo kwedu ndobva vangoseka ndobva vatitakura
vangonoti kuturwa pasi pungabhaira paya pakazara unongokuturwa ungomira utarisa so utanga kutarisa munhu hapana unoziva ende hausi kuziva kuti wakuchifanirwa kuita sei manje saka tichingotarisa ipapo ticha uya kumbomhanyiswa uya mudzimai wake nezvana zvake true zvedu zvatoita togara pana ticha paya tatova family tatogara pana ticha paya manheru abikwa sadza nenyembe tisina kana munyu mukadzi waticha wachine zvimari watenga zvimatindi fish tadya paya tarara kutodai zvonga wakaita izvozvo wotodai hapana kuti kungotarisa kuti hapana chingandibaya vanhu kwakutorara tamuka kusena vanhu vari kungouya ende ipapo vazhinji vanga vachibva kuchimanimani vanga vazara ipapo kwedu kunenge kwakuchakadai zvisati zvanyanya chimanimani nemauti cylinder secondary school nechikore secondary school ndo vanhu vanga vakazara ipapo tichingomukawo mangwana shuwa marori akauya hatina kuzomborarapo vatatakurwa enda kumachazi tasvika kumachazi waiti wasvika kumachazi muchisvika marori so kona yese yaibuda munhu pachikwenzi pese paiuya munhu achingoshedzera Zimbabwe vari kutoya kotarisa wauya wekumusha kwavo unotomana vototorana voenda kuchikwenzi chavo torana voenda kwavo wana washaya saka isusu takangoteerana onani naticha ati fambi wotati vataona ticha wegrade 6 nemhuri yake akaniticha mugrade 6 ainzi Sigauke uyu wandikutaura anoshanda apa part office luwayo wegrade 7 uyu ainzi Sigauke tikamuonawo nemukadzi wake nevana vake 2 tazogara nofunga after 2 days ndopetakazoona vaya vepa next door vaya vavirawo vakomana ava vaiva grade 6 ne5 inini kumba kwangu inini ndandabva grade 7 ne5 ndokuzotanga kutawana navanhu takangondoiswawo pane chimwe chaizi rosha vaiti kurosha ivo asi kwaitodzidziswa vana masikati iko kwamini taidzidze chii taingondokwetairarasikana vakomana vaingoti pavangosukusirawo mumakwenzi imomo miti imomo vanhu vaibika sadza zvekuti hapana wairamba munoziva kuti kana makabatana mune chinangwa kwaibikwa sadza 6 to 6 richibikwa asi kambani imwe naimwe yaidya ka1 isusu yaidya na 2 p.m. usiku ndopetaimuswa ipapo tomutsana toenda tonodya munozodya futi mangwana nenguva iyoyo pasina kumira kubikiwa pasina kumira kudyiwa sadza richingokuturwa chikabikwa asi taidya taipiwa nyemba dzisina munyu saka waitoti ukatoonawo netumunyu mupepa paragara tati garei paya ndobva pavo pakauya vamwe comrade vaizitsana ndovakamboya kaadresa ipapo vachitaura kuti zvina zvinomira zvakanaka kuzambia chichi asi pana pamuchabva ndiyo nguva yanga ichiziva yanga ichinetsa edita ndiye kuzambia yakakwafa comrade chitepo saka isusu taiudzwa vainyasonzwisisa vainzwisisa isusu vasati tanyasa kupinda musoro chataiziva ngechekuti toda kuenda kunorwisa kunotraina tibate bhazuka tozoya tonyunguduka tichipfuura murungu zvekuti ndakatosiya ndakanasa kurongedza mabhuku angu zvakanaka ndaitofungawo ndikangodzidziswa kuzonyunguduka ndodzoka ndotogara kumba ichinda kuchikoro ndichinyunguduka ndichiita sei ndichiuraya varungu vozi kwedu chaikwa yanga isati yarwiwa ivavo varungu ivavo ndovega tatanga kutoona ndobva tazotakurwa vasikana paita bviswa taiswa kuchibavava pari pastorum so takangotakurwa vasikana chedu ndobva taiswa ipapo ndobva tambogara paya angogara maybe mwedzi ameno ndokubva tazoona vakomana vakupfura vachienda mberi isu tasara paya pavakangopedza kutakurwa matatakurwawo bataenda kuchibavava kutoronga pataigara mujinga mabudzi rifa toita bhesi redu paya tikungorarama mararamiro edu pakatanga kuuya vanhu vakatrainwa manje ana comrade Dadirai, ana comrade Mationesa, ana comrade Trust, ana comrade Zanda, ana comrade Fara, ana comrade Famba, ana vakawanda wanda vamwe ndatovakanganwa zvangu vangobudawo pari zvino asi ndo pakatanga kuuya ma trained personnel papo
vakutanga kutotimuka vachiti timhanyisawo takutotanga kutrainiwa tatisina idu pfuti asi training yese taiita chaingosara chiti tatisina pfuti nevanhu ivavo tichigara ipapo tichingoita majutis ekunobika isu taindogeza maplates taingondotora maplates edu togeza muna budzi vakomana vachibika kana juti rako raperawo taiita vhiki kambani yenyu yaperawo modini mubva mamwe mubikawo muchingomukira toitoi takutoita majutis ekungadhawo taaneka clinicwo paya takuitisawo orientation tiri kumuka tichingoita orientation every day nevakatrainwa vayo vaiti ticha vaya apa inda dzatanga acho saka maingotiwo kana wakagarawo mwari pamberi taigara takaita malaini munga muri malaini mubva magara makaita malaini anga wachingobvisawo ari pamberi pako inda bvudzi raidyiwa kusvika rasara apa pera apa tichivaka mabharaki ataivaka taibva tagadzira mibhedha yematanda toisa mauswa toisa masaga tozowaridzawo torara tatakupota tichionawo zvimagumbezo zvaimbouya tichimbotambiriswa saka tiri ipapo first group ndakangoitawo lati first group yakatanga kutorwa ipapo kuenda kutraining kutraining ndo racho ranga rakamanikidzika isi tatakawanda but training camp yaiva tembwe chete ipapo saka kuti unhongwe pagurupu rakadaro ini ndandiri mukambani C yanga iri vaduku pane vaduku vemagrade 5 ichidzika pozoitawo isusuwo grade 7 grade 5 6 one 7 zvakadaro saka ina ndiri mukambani C kuti ndasikatofanira kutombopakwana saka vanhu vakanyorwa tiri kukitchen kwazi kuna vanhu vari kuenda kutraining vavanyorwa tiri kukitchen saka tadzoka nobva tazvinzwa shamwari yangu ainzi Farai kana kuti Grace Mutonodza aibva kwarimbi zvikanzi anditonyorwa tatanzwa mazita evanhu vanyora vanhu ndataenda ikoko tavashaya tadzoka tatorara ndatobatwa nehope uyu anzwa kuti wauya andimutsa saka pandakamuka inini pamubhedha pandakarara paya ndakajamba mamune zvigutsa ndakandohukwa nzara iyi ndichigutsa kakwatuka ndakazoenda kuye ropa riri kuchururuka tasvika paya vanhu vaya vakangoti vanyore tobva tanyora but tichingosuduruka tozovadzima vaenda vana vaduku takazvinzwa kuti kwazi tozovadzima vaenda vana vaduku ini ndichifunga apa nekukwara kwandaita angosungawo kwakurara hana uzotomborara usiku ihwohwo gumbo riri kurwadza apa uri kufunga kuti wakuwara amuka kuseni kukitchen kujuti taenda kujuti kukitchen tikutogeza maplace muna budzi pitwe yekuparade isusu tiri kukitchen hatifanirwi kuenda kujuti ndikazi nafara yehandi hatifanirwi kuenda parade tiri kujuti nafara yehandi ndikati aiwa toenda kodini vakataura kuti vanosara kuti kwazi handi iwe pataenda tasvika paipa kana kuti vakazokanganwa kudzima abeni mazita aya atoshedzerwa ashedzerwa mazita aya ndokubva tatomhanya kutora zvimabhegi tapinda murori rii pane apo pataimhanya tichisvika pachimwe chishop so ndinyatsozwa kuti mwiri watopinda chando ndakutorwara topinda fifa ndofunga raiva ronda riyo vatanorarira panyadzonya tarara panyadzonya tamuka kuseni tandogeza muna budzi muna nyadzonya river muyama tadzoka tapinda murori redu ndakutorwara ataenda vakasvika pachimoyo inini ndakutonyatsauzwa kuti paramba ndakurwara zvikandigarapwe tabuda pachiclinic papa ndasvika paenda torwa temperature yashuta kanzi haachaendi ngasari panapa adini atomborapa saka zvakaita ndakagadzikwa pakabhenji apo kakatarisana nerori riri kabhenji kaya ndatopuwa mapirizi andakanga ndamwa ipapo vanhu vatokwira rori rakutotinhira shamwari yangu yasimuka hanzi iwe vakatiendera ndakangosimuka so ndichienda parori paya ndikadai vandidhonza murori ndofunga vakazosara kutaura hapasina munhu aenda asi ndakazosvika kutembwe manje ndatopora ndakabva ndatopora funga matablets anga achashanda ndakazongosara hangu maroronda ndakabva ndatopora nefivha yakabva yatopora tasvika kutembwe kazi ngavatange training tatanga training tembwe
trainwa naComrade Gurupira. Pana naComrade Gurupira vairi, pane mukuru nemuduku, pane kamwe kapfupi kaizwi Mama Mupofu naComrade Gurupira mugiant. Vakati kwesha. Pane base 1 nebase 2. Kubase 1 ndokwetaitrenerwa. Kubase 2 kwaiwanza kutrainwa vanga vakuspecialize. Saka isusu every morning taifanira kumhanya kunosvika kubase 2 18 kilometers. Tikamuka kuma3 tosvika mukembi kuma7 or 8 kudzoka. Taingosvika muchipuwa 5 minutes break. Kumhanya every morning taingomuka tichienda kwasabondo kubase 2. Zvekumhanya zvazvo inini yanga isiri problem nekuti kuchikoro ndorairi basa. Taitotya vakomana 2 chete kana kuine zuva kuchitonhora taipedzera. Saka inini hangu training chaiye yekumhanya haina kumbonyandirwadza. Zvekuti taitotiwo kana tafunga kuti tamusikanzwa tambotoda kurara taingoturikidza zvimakamafecho takapuwa tongoziva tikamhanya tosvika musango toti torara. Tikarara pavanenge vakuuya tinowanzwa hani munenge muchiimba taingotaimira toti tobva tatoenda panumber 1 manje tinenge tiri fit totosvika tiri sunumber 1 unge tisitaenda kubase 2 apa musuwo tesina edu kudi kusvika. Tapedza training zvakanaka ndobva ini ndasarudzwa kuenda koita zvepolitics. Mazvibasa rekuhondo manje. Tapedza training kuti uchizotrainwa uzotrainawo vamwe. So magrade 7 test takatodzidza ka. Test taitogona kunyora. Ndaiswa kuye. Tapusha pa taiziswa naComrade Jones Chichidza. Tafambe. Ndobva kwazi kune vanhu vanoda kuenda kuTanzania. Vandasarudzwa futi pai. Ndiende kuTanzania. Tazobva paya taenda kuChingodzi kuairport ndoko taifanira kundokwirira ndege. Takagara ndofunga 2 to 3 weeks hakuna ndege yauya. Zvikanzi ngavaende kuBeira kuhub. Vakuzoendwa neship. Vataenda kuBeira kwauya ship 1. Ship 1 ikazi ngaimbotakura vakomana first. Yatakura vakomana haina kuzouya futi. Apa makembu zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Zvinhu zvatovhiringika patanga nyaya yevashandi. Saka nyaya yevashandi ndiyo yanga yakuvhiringidza zvino. Saka gurupu rese hatina kuzotomboenda. Ndobva tatozinga tichidzoka. Ndobva taenda kuDhondo. Taenzo kuDhondo. Tasvika kuDhondo bva tati gare vikanga vachitodzokera kumacamps. Hatisa hatina kuzodzoserwa kupi kuTembwe because Tembwe yanga yatova kure. Taapedyo nechimoyo. Taapedyo nechimoyo. Ndobva taendesa kuchimoyo. Saka isusu nyaya yevashandi yakanyanyotiriridza tisirimo. Ndopetiri kuChingodzi tikazomboti kuBeira. Tasikanyasi kuziva nezvazvo. Saka takasvika tikatotanga kuvhunzurudzwa pagedhi atovhiringidzwa isusu kutopindura vacho hatisimbozviziva. Taendeswa kune handa kuye kubhesi revasikana. Tasvika wanikei upenyu hwedu hauna kutombomira zvakanaka. Apa pana wakazongozwa tsitsi ukazi vabvisei ikoko. Muvaise paHQ. PaHQ pane kabhara kaimbotsika kari kasitorumu. Ndoke takasvika tichigadzikwa ipapo timu yedu. Vatangopuwa zvimabasa zvakasiyana ndobva ndatozoitwa assistant waComrade tongogara. Ndichitomukira kunowacha nekutsvaira. Varagara nofunga kana kuti mwedzi kana kuti 2. Vakwazina Comrade Chimedza vanhu vakatrainwa vese vaiti sumabasa iwayo. Ngavauye kuno ndiri kuvada. Ndobva tiite instructors course. Tizonotraina vanhu. Vatatanga takawira base 2. Taitrainwa naComrade VP Chiwenga. Nevamwe vaitiitisa engineering vaizwi Comrade Jepe. Nevamwe vaduku. Vataita instructors course yedu paya taingomuka kuseni tichienda kubase 2. Takawira base 2 tichidzoka paHQ pataigara. Tichingoti pedze. Ndobva ndasarudzwa pagurupu yevanhu 3 takasarudzwa tiri 3. Vanzi pane vasikana vari kuTembwe vakaita musikanzwa vanga vakutamba nje wangazi vatotakura material vanoda kuti vari training. Ndivo vamuri kunoita retraining. Ndadzoka kuTembwe ndakasvika kutanga kutraina gurupu iyoyo. Ndiyo yakazonyasa kuti ndiqualify kuita instructor iyoyo. Because taitrain. Unoziva kana uchitraina munhu ane musikanzwa. Akambotrainwa. Atori fit zvake.
vaitoti vakanga vakakumirirai uko mukabva paparedi vaindokumirirai uko gurupu rega rega raindomirira vanhu vanoritungamirira kuenda kwavari kuenda kana vachienda kutakura kotema matanda kana kucheka uswa vari kuenda kutraining vaimirirawo mainstructors avo. Saka anga aititungamira panguva yezikomedi Mbumburu. Saka taingoti tikati takuenda ikoko vaitotanga kuti Mbumburu oye Mbumburu oye Mbumburu oye zvikuperera iwe vakatodaro amuvabati imimi wacho ndimuchatosunga kuti muvabati. Saka akakweshana navo ana chochoricho kusvika vapedza training iyi. Vachingopedza training yabva ndaendisawo base 2 yaenda kubase 2 takata kutraina vanga vakuspecialize. Saka inini ndaitraina mahand grenades nebayonet fighting kubase 2 vatapedza vandakaona ticha wangu ticha lowa vanga vakuspecialize ane anti air takasangana navo ipapo ndobva tabvapo ndobva ndazodzokera kubase 1. Ndabvisukira kubase 1 ndadzokera ndangotraina futi vaya vari kutanga vaya ndobvakazoita attack yepaTembwe. Saka one day tiri paparedi pane vanhu zvekuti vanhu vaita musikanzo vairohwa paparedi ndopairangirwa munhu wese. Saka vanhu vaida kurohwa musiwe vakatiza vatsvagwa vashaika vatsvagwa vashaika kuvashaya chaiko kusvika vanhu vatozvinga vachidhisimisa paparedi. Tichingobva paparedi pane vanhu vaingoti tinorwara tinodini. Saka vanhu vanorwara vaya mumwe wacho taivati endai muwacha hembe dzedu. Tasvika kubharaki tarongedza hembe vamwe vatokrosa Tembwe river vatobuda angangoti vazhinji vanga vatokrosa Tembwe river pakwangosarawo vamwewo vanga vasikaendi kubasa riri outside camp. Saka pamabharaki pedu isusu taikrosa nepakitchen remashefu then kuside uku kwakune commando maigara mashefu. Isusu mabharaki edu aya evarume anga ari kumusoro kudhuze nekumagazini kwakustoreroom kwaigara chikafu nekwaiya neclinic. Saka ini ndangosvika mabharaki paya ndakangosvika ndichirongedza hembe dzangu kuti ndipe vasikana vaya ndobva ndatovapa ini ndobva ndatodzoka zvangu papa nemuti wanga wakakura wanga uri ipapo apo mufunga ndandane 2 weeks ndichingotaura neshamwari yangu tongai wataitraina naye zviye zvekuti hondo ikauya inini inopera ndichitenderera nemuti uyu pana bara nopenetrata muti. Saka ndakaona sekuti mudenga maita shiri dzakawanda nemhepo yakawanda saundi yendege hainzwiki kana isati yakupfuura. Saka handina kutoziva kuti indege ndakangova ndikutarisa. Saka pane vaenzi vagoronga vaigara pakitchen yemashefu ndovakati hondo hondo ndobva vatanga kuti papfuti yavo mudenga. Ndakangotarisa ndakanomira pamuti wangu uyo ndikatenderera ndione mai zviri kuita vanhu pabani apa bani raivapo kubva pamabhareki edu kuenda pakomando apo vanhu vari kumhanya imi. Inini handisati ndatozwisisa kuti chii chiri kuitika vanhu vari kumhanya. Ndopakauya ndege ikati pakati pamabhareki pane kabhareki kadukuduku kaigara varwere pane vasikana vairwara mahurricanes vaiti makumbo. Saka pane mwana anga ari panze ndopakauya pakakandwa mukwende ipapo ndikaona munhu pasi vhiyo ndopandakatanga kuti saka ini ndakangonanga nemukomando kana kuti dzikidike kuti mukomando mungangopisa hondo zvina ndakangoenda naimomo. Ndasvika imomo ndamira pamuti pendakandowanda ndikaona comrade waizoandoda vakabata shamu vari kurova vasikana vaisevha mukitchen mimi vaisevha mutebhuru mumashefu mimi vanga vachikutorongedza zvinhu zvavanga vapedza. Saka vanga vakuhwanda pasi pematebhuru ndovanga vachirova vachibudisa vachibuda navo. Saka zvavaiita vandodava vaiti vakabuda negurupu vakandoribudisa kumhiri kwaTembwe vodzoka. Inini pamuti ipapo ndofunga ndapagara kana kuti 2-3 hours pandaiva ipapo pakadai muti uyu wanga wakaita sewakadonha wakadai. Saka inini ndakandopinda apa. Saka ndege yaiti ikauya helicopter ikarovawo kumamablaze pachitenga pachita dust apa ikauya ikakanda mukwendo ndakangokuwara apa chete apa ndopandakangozwa kuti kuti ini fragment rakapinda pandakaramba ndiri ipapo. Pakazoti pakuma 1-1 ndege dziya zati ndobva kwasara helicopter 1
helicopter 1 iyi yaitenderera pamuuyu muuyu wanga anditi munoziva zvinotandira zvezvi zvekuti wanga wakatendenedzwa wakadai zvekuti kana pane munhu apinda mukati kana kuti yaitozi kana kuti vangaona vanhu vachipinda mukati saka helicopter yaramba itenderera ipapo ine kuti ndichibuda pandiri hapachabudiki iri ngotenderera helicopter iyai pane pandakasvika pakuona munhu aiva muhelicopter soka akakanda empty bottle akapfeka mavhesti ewhite aya aiva neshoti yewhite akakanda empty bottle ndiri kuona kuti ndibude hapabudiki saka zvakazoitika ana andoda vaya vakazoridzirana futi neground force kuna Tembwe kurwezuko helicopter yandopa yakati ndopandakabuda paya saka endakabuda ndakangonangawo kunopinda muuyu muimo ndaba ndasvika ndikaona makazara vanhu munhu wandakaziva imomo comrade hip level uyo wekuzoshayika kushanda kurewezo ndianga aripo anga anhongawo futi ndiye ganga akabata rifle imomo ngainhongawo yanga yadonhodzwawo nevamwe neumwe ainzi Peshi vamwe vacho ndavakangaona makazara muimo saka tagara muimo yeka takati karamba takagara patoti ngatidini ngatibude helicopter ichiuko ndopatakabuda tesi vatanga kumhanya takananga kwainzi kwaZuze kupofu vatamhanya taisati yauya ndobva tamhanya ndobva tasvika kwaZuze kuya kwakune chikembi chemakamarada tikatoona vamwe vakabudisa avo futi nemumawindo vachitoriza because ndege ndokwaidzaichekera radius zichidai dzichicheka saka takabva tati ngatipinde muna Tembwe ticross tikasvikawo povo dzirimo dzakahwandawo mutsanga muya tatukwa zvedu pitani mutibweresera ngondo vana vaZimbabwe pitani saka ngokrosa murwizi muya inini bhutsu dzadonha pandakamhanya pekutanga paina asitorina bhutsu apa vandoda vaitaura paparedi kuti sungai bhutsu hondo ikauya munosiya bhutsu masuper pro yaitova shaini yaikusiya kaoneka yakachikadai yaitoshaina tichingo saka yakambotanga ndati 1 ikasara ne1 kana utondisturba ndikaikandirawo toona tabukrosa budzi yabva tasangana naandoda vanemwe group vakasungirira bhutsu wobho apa ainhonga vachisungirira nemashure zvochidai vachinhonga vachisungirira ndobva vandipa bhutsu yakareba vaiti munhu wese mbudzi iwe mbudzi tara bhutsu mbudzi adapuwa bhutsu dziyana adasungirira pamakumbo abayiwa zvekuti achatorwadzi abayiwa neminzwa handichatozvitereri batati ngatichienda kwachari kwakwavhurwa rimwe bhesi rechi3 rainzi kwachari ngatichienda kwachari pamwe ndokwatinganoona chikafu nepudini nekuti tirare zvanhasi ndobva tafamba bataenda kwachari takasvika kwachari nofunga kuma5 tikangosvika tichingoona chete angova marasha vakwabhombwa futi tikatarira kusvika andodaura vamakasha ndo vanga vari base commander ikoko ndo takaona vachingotenderera tendererawo vanhu vanga vatisa imomo kazi hapana vatobhombiwa ndobva tatopfuura ndobva tafamba takazondorarawo patakarara patakangoti pana pangatichirara taneta vatamuka ndobva tafamba saka pane kamwe kasitorum kakari kati mukatatiskaziye kaizikana nemashefu ndopetakazosvika toungana ipapo vatatanga kuirwa chikafu chakabva kutete kubataliyawo takaona chakauya nakomedi sekiramai nemishonga takungorapwarapwawo paya nzeve dzangu dzakutongobuda mvura chete ndo hakushaya kuziva kuti kana kuti dzadza noise dzakutongobuda mvura vataendisawo bataliyawo ndofunga ndakagarapo kana 2 months ichimborapwarapwa paya nzeve dziya dzaita nani chingobvistumburana minzwa paya pakazochidzokerai tadzoka tandotanga rimwe bhesi paenzo kumaroro taenda kunotanga rimwe bhesi kumaroro batatotanga kutrena futi batatotanga futi maduties edu ese papo tamuna 78 saka tiri pakati pekutrena ipapo anga mukuru wedu anga ari comrade Edwin Munyaradzi wekutraining department ndobva kwanzi povo pamutoko iri kuti hadzi vana vedu vasikana vari kuenda kuhonda atimbovaoni vari kuendepi hapana kana ari kumbodzoka zvikanzi ngatiendese timu vanga vapisirwawo dzimba ikoko anzi mabhero agadzirwe vaende nehembe vanopa chipofu vanongondogara 2 weeks vodzoka
havafaniri kugaramo, kungoti vandooneka chete vadini vadzoke. Vatakaenda tiri group of 29 vataenda vasikana chete. Pane member yegeneral staff as comedy tichawana freedom. Inini ndaiteera ipapo pamaranks vataenda. Yanga yarengi ipi? Apa inini ndiri kutraining department ndaiya battalion commander. Okay. But apa vanhu vandandinawo kavaikwana platoon. Sava platoon combat. Tova platoon. Ndobva taenda kumusha kwekwe. Tasvika pamutoko. Pana ana comedy Evaristo. Andogara chimona part officer. Ngosvika vakangotiti zvikanzikana. Tingagarino vasikana muno. Vanotiurayisa nevarungu vanoti radhererwa. Vakabva vatotiza kubva kuenda kufurandi mberi. Batazosarawo nevamwe vakazoitawo zvinhu zvokugara nesu. Takatogara funga 3 weeks tirimo tikatenderera kwaMgoronga, kwaMutadza, kwaMwenye, kwaMasara kufa. Nzvimbo dzetakatenderera ikoko tazopedza tazodzoka hedu paya tazozinga vachidzoka nekuti takamirirwa yanga ingori test. Bva tadzoka tasvika uku tikazika ngavaendeswe kune pane kamwe kabhesi kaigara varwere vanga vabva kufrandi. Ndopetakandoendeswa kukazi mukavadzosera kune vamwe uko havandowirirani, vanenge vakuzviti takabva kumusha. Tagara meno 2-3 weeks. Pakwatoya reinforcement from Tembwe. Zvekuti ipapo ndakabva ndasiya vanhu 3 vandakandabva navo kwaMutoko. Takasiya vanhu 3. Nakomedi Shupika Ilois naMchaneta. Zvikanzi kuMount Darwin. Yatova detachment kai. Ndakutopusha detachment ndatova vane rank detachment commander. Anga 126 vatanda kwaMount Darwin. Tasvika Mount Darwin. Takaenda takatakura material. Ndobva tadzoka. Tacross tasiya material vatadzoka. Vatatakura mamwe ndobva taenda. Ndobva taona kuti vanhu ava vanoda kutibatirira kuti titi isusu vari kutiitisa basa rakachipa. Ndobva tati haya kana zvekutakura material kana ngatigare tese muno. Kana takudzokera kutakura tongohafurana. Because basa ravari kuda kutiti rakachipa ndo ranga rakaoma, hapana chinhu chakaoma sekudarika bhodha. Saka isusu takaramba zvekuzoyanzi itai zvekuti munoita zvekutakura material. Takatoona kuti mufrandi muri safe than cross a border. Because taifamba 8 days kuti tizocross a border. Pa 8 days apa pane 8 mabhesi. Munofanira kubhesa pa 1 base every day, ndo pane mvura, ndo pamunofanira kubika mogeza, ndo pamuchadya. Mabva ipapo munofanira kukavhira nhando kuti mangwana musazotsva nezuva siri musati masvika pa the next base. Masvika mbodha tasika cross masikati, cross manheru. Bhodha reku Mount Darwin ranga rakaiswa fence kazveku ngangoti fence kunoko uko mbiri uko fence. Pakati apa poiswa unpersonnel. Saka ipapo aite pasi pozoti zvimabhakuni zvaiswa zvakaitanga masunflower vaingoisa katambo katete apa nokuti ukangoka zvese zvinouya kuona mafragi ukatsika gumbo raenda. Saka taitongoziva kuti tikazotaka kuzitake cover tasvika mbodha totora cover paya vamwe kutorara dzope dzinenge dzabata unenge waneta. Uyu wesecurity ocheka waya ocheka buri acheka buri ochipinda nefoshoro achibvisa achichera makomba achibvisa ondosvika kumiri newaya yoko ocheka pomunobuda napo. Saka kwakazova password tsikapatsika mumwe moziva kuti apedza taakuchipinda manje. Kupinda ikoko kwamune muchiita usikuka asi unofanira kuti utsike mugomba ukapotsa gomba ameno ako. Saka taitotseka akashoma inini negrupu yangu hapana akambopotsa gomba. Taitocross. Kunyange vanhu avo vamwe vanga vachifamba vakarara moziva kuti unofamba vakarara uchingoita kutera kune vangu kuenda vamwe zvinonzwika ameno zvazvinoita. Unofamba vakarara asi inofunga mbodha hapana aizorara. Saka maitoziva kuti kana
mazopera mese mukazwa mapera mese waingoti ukangocrossa totora cover cross wotora cover totora uchitora cover kukavhira vari kudini vari kucrossa mocrossa saka matocrossa paya mese mapedza motoziva kuti tapona wapedza posvika wasiya materials mangwani crossa futi tikatikana togara tese muplus hapana chinhu chairwadza sekufambiswa nereinforcement vaineta vanhu vaya pane mugrupu yetakazosvika tatakura pfuti 2 tatisingadi zvokufamba nereinforcement saka takazogara mumount darwen tagara mumount darwen ndobva zvanzi kuri kudiwa ngakuendewo futi pesindin sector iguruve kunodiwa futi vasikana yaipisa svikanzi ngakuende 12 then futi ndakaenda ne12 iyi taisvika mupesindini manje makomedzi emupesindini naona vakatitambira zvakanaka vakati munoma mugari munhu asina kuridza pfuti natigari munhu asina kuridza pfuti mufrandi tikatakwa vanodyorerwa vanotinetsa toda kutovarongera hondo bva varonga zvikanzi toda kundobhomba mudhuri wepawata pakipi saka takadhivhaitwa nepakati vamwe vakandobhomba mudhuri wepawata isu ndokubva tazitinoenda kublockading ambush vanhu vachauya chete kubva muzarabani pakune kembe pachauya chete vanouya ndobva taenda zveshuwawo vanhu vokwakatanga takavanzwa tikazova dhudhudhudhu dzauya mota aya ndopandakatanga kuti ndiri kuridza pfuti mufrandi saka ini ndaingoziva ndiri kuridza pfuti dzamagazini opera obvisa ndoisa manga opera kana kuti nditeerera kuti chiri kuitika chii saka assistant wangu pedza anga ari pasaida akazondikwenya ndamagazini e3 anzi kwamugama comrade kama vamwe vaenda ndopetakasimuka paya zvoshuva vamwe vanga vaenda ine retreat yacho handina kuinzwa ukoko kuvarungu kwangosara munhu wane ati paingodzika pfuti wane aiti saka takabva tamhanya tichingomhanyawo pana apo ndobva tazosana nesectorial commander watati nesectorial logistic combat trinity anga ani maassistants ake 2 ndiwo nofo takabudirana ndobva taita 5 saka ivo vanga vagara vamo vaiziva kugathering point kwataifanirwa kuenda dai takangosara 3-2 tatisingatozivi kuti gathering point yacho kwataurwa ndekupi ndobva tatoenda takatosvika vamwe vakutoimba vatava pamorara tagara paya sadza rabikwa kudya richadi gunpowder yaya tatakajaira kuridza 10 bullets dzataipuwa tichienda nemarecruits kurenje apa pagunpowder yakurwadza pahuro harichadyiki vikatozouzi nevakomana mukasai kudya tiri kurova isusu munhu anonge atadza kudya tomurova muno ende vaiti vhundusira zveshuka vazongojairawo zvinozongopera bva tagara ndobva taenda kuchitsungu one day takagara pabhesi nakomeredi ndichiri kuirika matachment commanders anga aripo paiva neni papana comedi vatema tichatonga aripo kuconcession izvozvi akuzi comedi gedi pozoita comedi duster bazuka akazoshaika akatozorumwa nenyoka atova muno atogarawo hake muzimbabwe maundarenipo akazofa takagara papo masikati pakauya pofu zvanzi kune vamwe venyu vauya uko vakaita sei zvikanzi vakapfeka hembe dzemakaki vane mahanyeti eraundi saka vamwe vando vakazokurumidza kuti mazipra vanhu paya patakagara pasi tikatanga kunetsana saka todini vamwe vati handitovafura ngativaridzire pfuti vamwe vakati tiridzirane pfuti tipedze mabara anorwadza kutakura kuya tichiridzirana pachedu saka tovaita sei anzi aiyo ngatitaure nepofu tibatane navo ngatitaure tiedze kuti tibatane navo tobva tataura nepofu pofu ndiyo yakazoita munyaya ipapo ngati ngavauye vasina pfuti isu toenda tisina pfuti saka kwakaenda 3 inini comedi watema nacomedi duster iko kwavo kwakabvawo 3 uzi ainzi viniga chabalala na mapirisi ndevere na ainzi doni nyoni vatandosangana paya vataita unit accord yedu takatoitanga unit accord yakazoya takaita unit accord yedu vatawirirana tikati chinangwa chedu chimwe chete ngatibatanei pane kuti tidini
tirwisana tipedza mabara tichirwisana atabvumirana paya paya takazoswera taatese isusu taataka isusu manje mutemo wedu taidya mupofu ivo vaiti hatidyi mupofu vapofu vatengese saka vaifamba nemagaba saka ivo vaiti taipedza nguva yekuti magaba chikafu chikapera totodzokera Zambia kuchikafu saka apa isusu avaudza kuti isusu pofu ndiyo vabereki ndo matinotogara imomo mupofu taakutoita nawo mamorari manhero aya nepofu paya vanhu vakutofara bhara rotoyarwa nemafetikuki tovamwa tii zvatopera chicherechedza vamwe wacho achiti gamuchirai sensutile senafikile kuva mamalo vava sensutile saka takagara navo zvakanaka bva takrosa mavhuradona bva taenda kumhiru vanhu vaiva nepfuti dzataatisina taura chokwadi karaifo waiona 1 paplatoon vaiva nepfuti malmg mamota 82 mota 62 mabhazuka isusu kutaura chokwadi hatisina pfuti dzakadaro zvekuti vakatotibvunza kuti saka hondo yamunorwa imimi asi munorwa nemushonga kani ndopfuti dzamunorwa nadzo iri idzodzi tikati ndo dzatinorwa nadzo saka takabva taita hondo tiinavo pagota farms ndingangoti nguva inoi kwakauya povu ikati kuna varungu vari kufamba munda mudhara lavhu mugota farms mafurazi evanhu aya mandomaya aizi mapurchase area evanhu vatema aya anga ari mugota farm saka anga watoita winter plow mudhara mama akachena munda musina kana kagwinzi isu pataa tiri paya pakaita pamusoro sakanza vanhu varungu ngavarohwe vakuadvance kwakuvasvikira vari mudepression vakarohwa varungu muzipro umwe akasimuka akati chayakanda comrade azongorotemwa ake nidombo rarapasiwo vakarohwa varungu apa paa pane tuasikana ma4-5 years twatwaya kubhesi tuana twemudhara iyeyo mumunda iye tatakatogara nato takatongosiya pagwenzi patakadzoka uko takatomupfura tichitutora ataenda kubakasa vandagara nato ndaitorara nato 3 days baba vacho vakazouya the 4th day ndaida vambosetla vaimbotakurana saka kuti uzooneka vachipinda musango ivo vachiri kufamba zvisingaiti ndokubva tazo inini ndingangoti mubakasa ndo matakazoteerwa nacommand parentship ndanzidzokera kutachment yako wakanga noti wakasiya attachment mumandhari weneri ndobva ndazodzoka ne3 ndobva ndasiyako 9 pa12 9 vaya vakabva vazopuwawo reinforcement yakabvawo kumozambique vaita attachment vaya 3 ndakasiya kwamutoko ya vakazopuwawo futi reinforcement ikoko vakazoitawo attachment ikoko vatazodzokera kumount darwin takagara mount darwin taikrosa kana mavhuradonha tichiuya kunana st albert kunana st johns tichipinda makipe manhero tichitsvaga chikafu one day ndobva kwaitika hondo tiri kusaidi rekumukumbura kuti takarara ndofunga takararawo pedyo nevarungu tarara pedyo nevarungu vakangomukawo asi vakatitangira kutiona because vakapfurwa 2 macomrades echikana anyaradzai nasarudzaye zvekungoti uchimuka kuseni andinongomuka wachimboswatukwa kudai vatongo vasungirirwa pasi pehelicopter vatendererwa navo mukipi yemukumbura vachiratidzwa pofu kuti magandanga yanyaya ndobva kwazoita imwe bheto yatakasaidira kunana chigango raka 450 another female comrade aizitendaizana ikwapo kuzosvikawo ceasefire ataenda kwasimbo point yekuhoya akuzongopindawo kunana manyene ndingangoti zvemuno takazongo ini handina kumbokurumidza kushanda muno ndakaenda kuchikoro kupamberi education college semunhu aita grade 7 ndikaita ZJC pandasiya pandazoroorwa ndobva ndambogara pandazotanga kuzomboverenga futi ndanyora ndapasa 2 ndobva ndasiya ndokubva ndazoshanda gender youth development but semunhu anga asina 5 O-level subjects ndaitoita anga ari macontracts aikuti after 2 months worenew ndopandakazongoti kokungoverenga akwani
Paakangokwanawo ndobva ndaenda kuagriculture college. Ndobva ndaita agriculture, ndobva ndapinda kuministry of lands and agriculture semudomain. Ndobva ndashanda ikoko kusvika 2021 ndopandakazorwarawo covid ndikada kufa nayo ipapo. Ndopandakazobva kupurazi kwandaigara uko vana vati kupurazi mama kuchaiti kuti mugare kupurazi dai musuwo makarwara tisipo ndakatongorwarawo varipo ndio laki rakaitika maidini. Ndopandakazouya kugara muno kuti ndichapairetawo ndichienda kubasa ndakavati bva ndango resign ndaenda papension. Bva ndangoti bheta ndichimboramba ndichiita hangu zvekuendawo kumusangano ndikhanzela ndoenda kumunda kwangu. Ngangoti ndizvozvo. Nehanzvadzi makaparadzana makazomboonana here futi? Takaparadzana naye pachibaba paya nauzombomuona futi ndakazomuona hondo yapera. Hondo yapera makasangana kupi? Kumusha chaiko. Iye akazouyawo Regina Chair kunyanga uko. Ndobva azoenda kumusha. Ndobva aenda kuchikoro. Ndobva aenda parimbi ndobva atanga chikoro. Ndobva azondopedzisira kurusununguko. Ndobva aenda kutichi. Ticha izvozvo. Vabereki madzoka. Yeah. Makatanga kuonana papi? Vabereki itoriwo imwewo yakazvimiririra. Vabereki vasara kumusha uko. Vagara kumusha vabereki. Kunyadzonya kuye kuzi kwakazoita problem yekuti anditi vanhu vese vaingokrosa vachiti vari kuenda kutraining. But nenyaya yekuti pekutrainwa pari paduku vanhu vazhinji vaizopedzisira vagara kunge marefugees. Asi vasiriwo asisiriwo chenangwa. Saka vabereki vanzi kuti vachawana chikafu manje. Nenye kwakazozi avasi ava magandanga angafeed nechikafu chinobva kuUnited Nations, magandanga asina vabereki. Saka ana baba vanenge vakangovingwawo vakanzi imimi pemakagara panapa pachaita handei kuMozambique mupuwa matsamba mutsvagire pokugara. Vatakurwa paya. Ndobva vatosiya mwana natete vangu vamwe vaiya kubhodha vachiti vanodzoka. Ndobva vatongotakurwa ndobva vangodzi kunyadzonya. Vasvika kunyadzonya vakanzi chito vakaya ndima vabereki vevana vaiswawo kwaivakwatiumba tovanga vaizovabereki. Ndima vabereki vevana vari kupi kukembu. Saka nyadzonya yakatakwa vachiri kutovaka. Baba vanoti vanga vamukira kuenda kunotema mapango ekuvaka. Mai vanga vasara. Saka hondo yakatanga baba vari kumapango. Mai ndio vanga varimo. Asi sezvo kwakusiri pakembi chaipo vanga vachinge vari nechokumhiri. Vakangobudawo vari ikoko mai. Baba ndokuzobuda yapera ndokudzoka ndokubva vanzi takazi vanhu vakuru yamutibatsire kudini kuchengetedza vana. Hanzi taifamba nemasaga nemablankets nemafoshoro. Kuti baba vakatomboita almost chipo che4 years vasingadyi nyama. Saka baba takatozosangana vadzokawo. Kwa mai Vese namai vakadzoka vese. Ndobva vadzokera kwavo vakakumba kwavo musha chaiko takabva. Ndobva vagara zvekuti pakatanga hondo yamatsanga esa vaitozikana kuti baba vangu havatizi. Kana vanhu vakatiza vachiti ngatitize hanzi matsanga uri mupedyo vaipfutsa moto wakawanda vogara voti handitizi hondo kairi. Handitizi hondo kairi ndakatiza ndingandobuda chimo iyoyo handitizi hondo kairi. Hanzi masoja emuno maitozosvikawo pamoto paya kutogara navo ipapo. Akutiza vanga vasikatizi. Vaita handitizi hondo. Saka vakazongoshaya havo vese. So pamunoti mimi hanzvadzi yangu iye ndiri kuramba iye kuti handiendi kuhondo iye. Aenda kuchikoro. Aenda kuchikoro ikoko. Hondo yatsviriridzawo ikoko. Kuti zvakazofamba sei handizivi zvakazoitika. Akazoteera. Yowe. Form 2. Ndobva ateera. Ateera ini handina kuzviziva. Akazoya pachimoyo ndiripo. Ndokubva aenda kuTanzania. Ndokutoonana kutoti kutotaura tese. Takatotaura tese. Ndini ndakatopedzisira kutaura naye. Okay. Because haana kuzodzoka. Saka ndobva aenda kuTanzania kutraining. Training ndobva abva kutraining achiuya front.
anonzi vamwe vaimuziva kuti akashayikira kungundu. Okay. Ndokwaiwopareta akazotera. Saka makati vana vatatu mai nababa. Vachiri vapenyu mai nababa? Aiwa, akashayika. Wakashaya. Akashayika, baba vangu vakatoshayika over 100 years. Vakushayika. Parwendo rwenyu rwese kubva 1975 kusvika 1980 pakakurwadzai ndepapi? Pakanyanya kurwadza. Ya, pachibavava. Pachibavava pakarwadza. Because tanga takawanda. Chikafu chainetsa. Mazuva emergency porridge yemagona kuiswerera. Imwe yacho yakatombotirwarisa zvekuti yakatombofunga kuti ipoison kana kuti yanga isiri poison takarwara nayo. Muriwo pane amwe aizi mapuranga fish. Mapuranga fish iwayo kuti hove idzodzo dzakananikwa dzadzane ma100 years dziri chizvi hove dzakananikwa. Kunyange ukaboilisa chaingoita ngangwaboilisa muti. Chibava takatambudzika. Kana sipo yekugezesa hapasina. Tozoti patembwe patraining. Kutembwe kwaiva nenzara. Zvirwere zvemaharikens izvi zvekuhukura izvi inini hazvina kumbondibata. Ndinganyepa. Ndinomborwara. Ndakarwara malaria yakawanda. But nzara nekushaya chekugezesa. Pane muti wataizochwanya chanya wataiti mudzanga sopo. Kumakwati aya kuti tigezese washeni. Mangai tangazomupisira takuti kumangai 14 kana takuenda kukitchen. Uzi pane akamaverenga mundiro akawana ari 14. Chaizowanda imomo imvura ine salt yakawanda. Saka ukangotsenga mangai yako 14 uenda kutatembwe river womwa mvura yako. Uku comedy gupira vakamirira neshamo kuti umhanye ndikutraining. Tembwe yairwadza. Asi training yaizongongwadza. Yokuti akazodzidza kuti ukangozi kuri kuuya mota yechikafu. Umwe aigona kuenda komirira pakona ari mumuti. Akamirira pakona ari mumuti. Peinokona inodzisa speed. Munhu odonhera murori. Vamwe vanenge vari musango. Ukandira cardbox beef, sausage chikandira. Isu tichinhonga vari musango. Paanosvika futi pakona. Obva akafuti umwe muti odini? Osara. Ozodonha. Zvekuti zvaitongozikana kuti pane zvakaitika nekuti kubharaki irika vanhu vanokuoneka nemesa ikoko mudumbu. Mudumbu macho musikachadi kudya zvakawanda. Ukatongodya zvakawanda waiti ukaenda kukitchen 1. Bharaki rinenge raenda kukitchen mangwana hamufambi kubharaki kwaro kuseni. Vese vanenge vane mudumbu yekudyisa. Unenge usina kudya zvakanyanyisa asi kuti matumbu agara ato matete. Asa nzara yapatembwe andikangano. Pakambozi mapotatoes. Anditi potato racho riri 1. Ukaita munyama ukona rakaora ndizvozvo zvazarana. Utoona potato rako rakaora. Asi ndaiona sekuti isusuka mafemale takashinge kudarika amwe vedu avo. Because pane pataimboti kana kwaitawo lakiro kwaiva zvimabhaa zvesipo maingodimburirwa kakadai mudimburirwa 1 anditi. Saka isu taitoziva kuti kukitchen nhasi beta urege kudya. Vakomana vaifamba achiti sipo pano sadza pari. Sipo pano saka ukangomugurira tokupaka sipo kaya mabasa nako. Watobva wakanyasa kumbodai unomboita mazuva. Unomboita mazuva. Because taiona kuti kunyange matekenya matekenya takaisomaona patembwe pachimoyo. Matekenya aida munhu anogeza. Saka manje bedu manje munoziva kuti kustreseka kwedu nekwevanhu varume kwakasiyana. Zvaibva zvapinda umo. Pamona akagara akabata chisanzo chake chekudzinga nhunzi muzviguno zvapera izvi nematekenya. Osimukapo achifamba anyasaona kuti hazvina kumira mushe. Isusu taitozoshingirira kuti kana kwasiyana nasipo taidini?
taigeza midzanga iyo taichwanya togeza hembe dzedu dzaita zviri nani manje iyo yangu vaitobva vatova zvaibva zvanyanya babatisisa patembwe pairwadza atidi kunyepa kufurandi zvako kwairwadza kuti kufurandi kufamba kudini but semunhu anga atrenwa ka zvakatosiyana nekuti uatakwe uri kuri usina pfuti ende panenge pane vasitorina kana kutrenwa ende tonaso kuti kufurandi kwakuri nani ende tatiskaiti nzara maiti maatakwawo ndizvozvo unongoswerawo achakachaya musi iyoyo asi pandiri kurarama kwangu kufurandi kwaiva nani pane kuri andeti saka unit accord yakazopera papi ini nandi ndakazodzoka mondarwen ndiziti vakazoitana sei asi vakazongosiyana hanzi pane vakabva kuzambia ndo vakauya vachiita kuti vasiyane hanzi vakatanga vanyora tsamba vikanzi maminya vanhu vedu ichi tiri kuuyako nepfuti dzakadini menoti vakazokona navo pakudini ikoko asi pakazopera hondo hatisisiri tese futi because kuasemble point vakazoenda kwavo isusu tichizoendawo kwedu andeti saka nakomrade Shingi makasangana papi komrade Shingi mudandi mudandi ndimanisangana navo but komrade Shingi vainyanya kutambira kuchaminuka asi akasangana navo mudandi pama hondo dzese dzamakarasikirwa comrade wamakarasikirwa naye musingafungidzire ndikomrade ani pana uyu anga asati atrenwa comrade iye ndingangoti uyu haana kutofa nekufurwa nepfuti aibva muchesa aizinyaradzo takafamba ndokubva izvozvo kungoti tasvika pakajenga mvura ndobva tatongosvika vanhu vese vachimwa mvura takamwa mvura ipapo tichingobva kumwa mvura takangofamba nofunga pano nepapa vatotanga kutochaya akamira takatozobvapo tamutakura nezvatogadzira chistretcher bed taigadzira mastretcher bed neblanket pataenda panosi pakaitano inguva dzinoziva zvakaitika ma6 anga atofa ndomvika ikoko kuti akazwa muromo yakaita pepo takati kuti amwa pane vhairasi yekolera but takamwa teisemusemu tsime vanga chikangoita chinge chidhemu like zvezvekuti mvura ichimbojinga nzvimbo dzainonoka kuzodini kuzopera iyai saka isi taingomwa petaona mvura ndo pataingomwa zvokuti yakachena here kana kuti haina taitongomwa pataiwanira saka kana kuti ndizive kuti chii chakasangana nemwana iye nditomboziva saka pavasikana vese vamaifamba navo makazodzoka kumanyene vamwe vakaenda kumanyene vamwe havana kuendawo kumanyene asi vazhinji timu yangu vakaenda kumanyene kumanyene pamanyene ndo patakazobvawo vamwe vachienda kupolisi vamwe ndobva tauya pashashi flat takuenda kuchikoro vamwe ndobva vaenda kuarmy inini ndakarenge ndifanira kuenda kupolisi bva tafurirana kuti tichadi zvejombo ikati zvejombo hatichadi bva tasiya kuenda kupolisi ndingadaenda kupolisi but ndakatotiza chokwadi kuti kati hatichadi zvejombo izvo zvekutiza zvinenge zvanga zviri mamuri kutiza kuvabereki kutiza pakempi muchikwira murori kutiza pakliniki muchikwira murori saka zvanga zviritombozivi kuti lake rangu ranga riri papi because paingosarudzwa vanhu kuti pari kusarudzwa vanhu ndaitosarudzwa ndaitopinda ipapo asi chokwadi chandoziva ndechekuti fitness ndo yaitonga because ukaita murwere ungogara uri mublanketi shuwa waifira pabhesi 1 manje ini ndandakasimba patraining vakatozonditaimira kundondimirira mberi kuti angapedzi training asina kurohwa because kwairohwawo masure inini ndaitambira kufrandi kufrandi kana pite kati tsveye kuti cover yeye pasina ari kuona padhuze unongodai ukuenda saka vamwe vese vanosara vachitamba nemainstructors iwo unenge utori free saka inini hangu vaitoziva kuti panonisarudza ndichienda zvakatorongeka ndakatozvisimbira saka pakusimba ipa ndo saka comrade Shingi vasingakukanganwi
Koma ishingi wewe munoona kupfamba nedhondoro vaya. Vaiti kana vakaibata pfuti vakadai vachifamba vachienda nesaidi uno anga akasimba murume uya. Anga akasimba koma ishingi. Pane nyaya yamataura yevabereki. Ndichitarisa pavanhu vanorekonaizwa. Handiti tiri kunzwa imi makomrades. Handiti kozoita ana Mujibha ana Chimbwidu. Pane here pakatombotaurwa nyaya idzi kune vabereki tichanza muenzaniso wevabereki venyu kuti vakabva vakatonogara kukempu kukapedzera vakutochengeta vana vakudoroi vanotombotaurwa nezvazvo ndingati kana tiri mucontribution yeHunde Chimurengo because kwandiri ndo first time yekunzwa vabereki vakaita sevenyu vane chikamu chavakaita. Ameno pamwe dai vanga vari vapenyu kuti vaizoenda kumanani competence handizivi kuti vaizoverengwa kuti vaenda papi because izvo zvazotangwa zvevetting izvo zvakaitika vanga vatoshaya saka kuti handizivi kuti pamwe vaizoiswawo kumanani competence. Asi zviri kutombotaurwa nezvazvo here ndingati ndo pane mubvunzo unoti ndiri kutaura chikora chekuti maveterans vakabata futi yemi unozozwa pachitozwa vanoti vana vakazvarwa kuhondo handiti koita ana Mujibha ana Chimbwidu. Saka ndichanza muenzaniso wevabereki venyu imi ndimi tongoti ndimi muri munyaya dzacho kana kuti kwete stereki asi munogona kunge muchitaura nezvazvo kuti pane vabereki vakaita sevenyu vakakrosa vakanoita basa ravakatiita sairorero ende havasi vega handiti. Saka makazombonzwa here kana kuti munozombotaura nezvavo here vabereki ava? Ndo saka ndachiti inini ndinofunga vanokwana pamanani combatants. Okay. Ndofunga ndo pavangakwana because manani combatants vanhu vakaenda kuhondo vakasoshaya mukana wekutrain. But ivo havana kunga vaenda kuhondo vachida kunotrain. Saka kuti ndingava handizivi kuti vanokwana papi pamwe vanokwana papi ovo dzaibikira ameno handizivi kuti vangakwana papi but munhu akarasikirwa nemusha nezvese. But ameno sina need vakatofa. Kutoreva kuti havasi vega vabereki vakabva kuarea kwenyu vakawanda. Mukadzi wanzvadzi yangu anonditeedzera inini akatoendawo nevabereki vake. Akatoendawo nevabereki vake. Havasi vega vana kuenda vega vakatotorwa nedzimotikari. Vana kuenda vega. Saka handizivi kuti vanoiswa papi. Ko vatu vekutanga kuenda vakazodzokawo here vamakazosangana navo ava? Vakadzoka. Vakadzoka vakatozoendawo kuchikoro vakaita maticha. Vakazongouya vakajoinana netimu yaiva timu kavakanhu vakangokura vachitamba vese bva vadzokera vaenda kuchikoro bva vazoenda kuteaching vese vakaenda kuteaching. Varimo zvavo mumwe wacho anga ari hedhi kwamanyisa handizivi kuti zvinhu zvaari kupi. Handisizivi kuti uri kupi but handisizivi kuti pane akashayika kuti akashayika mukoma wacho asina aenda kuhondo here kana kuti ndiye umwe wacho uyu mukuru handizivi asi vakadzoka. Ndanditika mashoko enyu ekupedzisira comrade Gamuchirai chekutanga kuvabereki vamakasangana navo parwendo rwenyu rwese vari kukuonai pazuva ranhasi muchitaura kudai ndiye kuti chi? Vabereki ndakasangana navo panguva yehondo yese ndinongoti inini nhamo yatakapinda yese munoiziva muchivavarira kuti nyika isununguke. Dai tangogona kuchengetedza hedu rusununguko irworwo. Dai tangorega kufurirwa nekuda kudya udyire. Isusu dai takaita udyire nguva yehondo ingadai isina kurwiwa because taiona zvakawanda. Munoziva kuti mombe chaidzo idzi dzemumapurazi idzi dzaitinwa dzichiurayiwa. Waimugona kungoredha mashops muchitora zvikafu muchiita sei but hapana akambofunga kuti nhasi ndaona ichida kuti zviite zvangu ndega ndotogara ndotosiya hondo kana kuti nhasi kwatorwa mari yaoneka ngandichitoisa muhomwe ndosiya hondo. Taingofunga zvekudya tese nevamwe kuti hondo ienderere mberi. Saka ini ndinongofunga kuti pane vachiri vapenyu havo vakaona hondo dai tangoedza kuchengetedza zvetakarwira.
ndozvega zvandingangotaura. Tingochengetedza zvatakarwira. Upfumi hunouya asi hunodarika ende hunosiyiwa. Hapana munhu asingafi. Tisazonyanya kufunga kuti ndikaunganidza zvese dai zvaita zvangu ndega, because kunyange zvikaita zvako wega uchafa. Saka ngatingoita mweya watate nawo uya ukuhondo ukuthi naiwe hembe yako unoibvisa rini ndiipfekewo. Kuti yanga yatozwi inodiwa nanhengi, wozoipiwa nanhengi kana adini abvisa. Zvekuti dai takakurumidza kuziva kuti kwatiri kuenda ngekuti munhu ari kuzvionera, maybe tingadai takaita zviri nani. But takatora nguva yakareba tichifunga kuti zvinhu ndezvedu, tichiri kuita zviya zvataiita tichidya kitchen 1, takanonoka kuona kuti patavari apa indodha yekuzibonera, takanonoka. Asi ndoona sekuti dai tangoita mweya wekubatira pamwe chete, tichengetedze rusununguko rwatakawana, tochengetedza nyika yedu, tichiwirirana, tichichengetedza zviwanikwa, tichigoverana zvinoenderana, tirege kukanganwa kwatakabva. Nekuti munoziva rwendo yakazorwiwa paita makore, vanhu vangori mudzvanyiriri. Saka iko zvinozvi tiri kutarisa kuti tikungoita futi makore takagara zvakanaka, tichimbonyasa kuona kuti tazorora, ende vana vedu vagoonawo history chaiyo yakanaka, ende yechokwadi, ende chokwadi chinobva kwatiri. Tirege kudistota history. Kunyanya kuvabereki vanonyasa kuziva, variko kumamusha vasara havo vashoma, asi variko. Ndakazviona petakaenda kuvetinga, variko vabereki vakanyasa kuona hondo, vanoziva, vane history chaidzo variko. Saka ngatingochengetedzai rusununguko rwedu rwatakawana nekutamburira. Kumakembi kwaive kuvakomana kwaive yavaiti chirenje chekutora zvamune mapiwa muchinotengesa. Makatombozvitawo here mimi kwenyu besides kuti vamwe venyu vaijambira murora? Zvokubuda mukembi hangu ini handi kunyepa, ndambobuda mukembi ndichida upofu, asi zvaiitika zviya, vanhu vaisvika pakudya chibage chimbishi, vaisvika kudya pachibage chimbishi, vanhu vaisvika kudya chibage chimbishi, kuchirenje kwaitoendwa nguva yehondo ingasada kupusaka unofa. Saka kana wagona watondobikirwawo musi iwoyo, unonga watopona wamusi, unombokavhira mamwe mazuva wambokavhira nezvawadya izvozvo. Kuchirenje kwaitoendwa. Ini hangu hana kubuda mukembi kuenda kuchirenje. Nanditi asi kwaiendwa. And punishment yacho yaigona kupfeka, ukaenda kotengesa hembe yako yaigona kumboborerwa saga wazombopfeka saga, nekuti wakatengesa hembe. Maplates chaiita ipesera risina pekudyira, aienda kotengeswa kuchirenje. Takazopesera takudyira pane magaba mamwe sausage ndo takazopesera takuti maita 5 muchinoisirwa mugaba iri resausage, maplates asara mashoma. But akatiitira advantage manje iwayo magaba aitiita kuti tigone kubira kuita beef. Saka maingoti mukaenda muri 5 mosvika paipai moverenga straight 35 moisirwa pa 5, vamwe 4 mujenga moenda futi kuraenda kuzvimaplates zvishoma zvezvi, moya moisa muye musiwo munomboita mudumbu. Saka kugutisa nekuenda kutoilet. Saka plus 1 minus 1. Mudumbu Mayamona vari pazero chete. Mudumbu ndo maitoita manje, ukatongoti pfuridze bana kubaraka kufambike vanhu vaya kitchen. Anditi comrades Gamuchirai maita basa. Totenda. Timutinyo na baba makazosangana kupi? Namusarira. Muno takasangana muno. Hondo yatopera? Takasangana muno yatopera. Saka hondo anakuona because ivo vakadunga vari kunyadzonya, ndiko vakasvikira kunyadzonya. Ini ndakasvikira kutemple panyadzonya, ndangangopfuurawo napo zvongwarira vandei ndichipfuura. Takatozoonana navo muno. Saka nyaya dzenyu maibvudzana kuti chi? Bozika pane tumuro dzedu unogona kuti wakasangana nemunhu kucollege handiti college isadaiswa kuti patatu college yakati achiti college yakati, imi manje muchitaura nyaya
maitaura nyaya dzekuti chiri ivo vaitaurawo dzavo dzekunana Rombwe, gomo reRombwe uko dzekunana Mavhondo ndo dzavaitaurawo hondo dzavo vakazonotrena kuTanzania. Vaitotaurawo dzavo. Ndakamborwara kuTanzania pane mumwe muzukuru wavo futi mumwe comrade ari kumushanza aindigochera mapotatoes. Aitotaurawo dzekwavo ini ndichitaurawo mafambiro angu. Saka pakutanga pakuziyana apa takatosvika chiti ndiri comrade. Takasangana pamaflats eshasha takangosangana ndiri macomrade. Muri macomrade chete chete. Okay. Ndakati pamwe dzakauya dzichida kusvika ndiri comrade. Pobodza aiwe kana neniwo mani. Takatosangana ndiri macomrade tese. Adirika. Ndiri macomrade tese. Adirika. Aiwa tinotenda. Aiwa mavanzwa comrade Gamuchirai, a girl from Chipinge kusvika vasvika pana platoon commander anzi Guruve. Nekufamba nekutakura zvombo kwaitorwadza, isu taitoda kutogarawo kufront ikoko. Mavanzwa mavakapinda namo, mavakafamba namo. Kana muri kuona chirongwa muri kunzvimbo dzakasiyana siyana sekutaura kwaita comrade Gamuchirai kwekupedzisira kuti aiwa ngatinyorei nekusiyira vana vedu nhoroondo yechokwadi. Mukana ndiwoyu, ngatisangane tigare pasi titaure, muchitaura imimi muchitipa yatinoti eyewitness account, tosiyirawo mhuri pamwe nemhuri yeZimbabwe basa ramakaita. Tiri kuno kuNorton, Masona and West Province. Ndinoti thank you Elizabeth, our camera person, and Frank Wesere, producer of this program. Keep watching and tell others about the program, The Forgotten Veterans. For now, it's bye-bye. Yeah.
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, manya daga batesa Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, Zimbabwe, manya daga batesa Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, Magorila mumako Zimbabwe.